pane information inoexposewa nevakomana veZim ai yatiri kuona kuti aiwa mutape wenhau wamunoziva ane mukurumbira anonzi Hopewell Chin'ono aiwa ari kunzi ari unoinvolva kuma-illicit deals aiwa atiri kuona kuti vanhu vari kuya vakuzomupfumura panapa sana pinda mashoko anobuda nyogwa panapa noti wasubscribe like or turn on the bell icon timi naMzim ai munyika muchinzi. Controversial activist Hopewell Chin'ono has been challenged to deny that him and a woman named Jennifer Banyore are scammers who have abused loopholes in the UK security database since 2001, when the activist changed his own name after buying his first home from a fake €50,000 loan, illicit UK proceeds. While his peer Banyore also frequented UK's airports, beating fingerprints checkpoints. Social media sensation Baba Jukwa has published a letter that announces revelations of the said explosive disclosures are now being offloaded. Ndo mashoko atiri kuona ano yakabata nakomana veMzim ai pana patiri kuona kuti aiwa ari kufumura mutape wenhau anonzi Hopewell Chin'ono. Munomuziva tikati takuta zvaHopewell Chin'ono tinoziva the front end yamunoziva kuti aiwa mukomana anoexposa aiwa madeals ese anenge achiitika muthe ruling party achiadvocate achiti aiwa we now change, but izvezvi mamanzi akangotange papapa takamuona Hopewell Chin'ono akutanga kuataka vana nosochanisa akuataka vakomana vethe credible opposition zvatakaona kuti anenge anga kuda kuzvibudisa matrue colors ake kuti is always kuti anga agara nguri against vakomana ava. Takuona kuti panapa kutanga kuataka kwakaita kwatrigger kuti masecrets ake achitanga kubuda semamwe amuri kuona rubuditsiwa panapa. Ndibudisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nokuti aiwa zviri kutoshamisa vanhu. Mira kume section medu musanosubscribe or like and turn on the bell.